Unonge va Mthuli Ncube vangouya vachingorotomoka vachingobvabvauka vasingapati nyaya dzikurwadza vanhu muZimbabwe chinonyorwadza vanhu muZimbabwe kukwira kwezvinhu zvinhu zvakwira zvamusingambofungira imi chinonyorwadza vanhu imari isina value chinonyorwadza vanhu kutambiriswa mari dzisina maturo kunyanyanya kana uri civil servant uri kutambiriswa 30,000 uri kutambiriswa 10,000 kana uri mupurisa uri kutambiriswa 40,000 izvo zvinhu zvaakuma nemaus dollars so vamuturi vatambisa nguva vamisa opportunity yekuti vanyatsodzura economy kuti twasa twasa so chataurwa hapana chatafambira hapana kuri kuendwa hakuzikani ende chinonetsa vamuturi ndezvekuti havasi kutoziva kuti vakatorasika ende problem yekuti unorasika usikazivi kuti wakarasika haubvunze direction ende ndodabudziko raita vamuturi.